Welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip news dzirikupisa dzirikutendera pa social media. Mai Titi vachitsiura Tom Jones vakidedzera kuti waakufarisa inini muzvinhu zvepolitics handipindi zvinhu zveZanu Pf ED timu yevarakashi mushure mekunge Mai Titi vakarohwa nelusutsu naiye Shingi. Saka vadedzera kuti inini handichadi kuita zvakadaro iwe Tom Jones, dzikama uchandipinza pachimoto. Handisi guys unoti kudiastera yamunhu kweti Tom Jones versus Mai Titi. Tom Jones ari kudedzera kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti and I will repeat, I don't send him. With support Mai Titi. I don't want to be involved in muzvinhu zvinondiomera mangwana ndichinzi unodai kana kuti unotuma munhu. Kana iye Shingi wacho ane gongo rakakura ngauye abateni ngauye ati Jones. Guys, when it comes to politics, you have no idea what it is all about. Unopinza munhu pachait uchiti uri kurwira munhu. Kana ane mukosho wakakura, kana ane matinja akarembera anozvuva flow, ngauye abateni ngatumire vanotumira moya reporter to me. I have told you several times, do not talk about me, do not talk about zvinhu zvinechekuita nepolitics, do not talk about zvinhu zvinozondipinza pachait. Inini ndakazvimirira saTom Jones, ndinozvimirira according to support munhu wandoda ndichimumirira according nenyaya. Hazviri kuti kana iye anzi chinyarara anzi apologize, inini ndakufanira kuti ndinyarare kumusupporta mune makutoti controller mata dzenyu. Please, Tom Jones, my brother, you are a fan or you are a kid family, can you stop? Who is Shingi panyama yehuku kuti you can just come here titaura kurembedza matinja ako kuno kunenyaya kuti wazvimbirwa nemboro dza MP wako kwa unoda kuti kucontrola kwa unenge uchida kucontrola na MP wako muchisvirana muchirembedza matinji nemakongo. I've seen your posts right now, Maxene, ushaura kuti Shingi this, Shingi that. Can you stop? Chinonzi Shingi chatingatovhunduka. Can you stop? Nini namura hatitaudzana handitauri naye, inini ndinongori mumiriri, ndinongori munhu wake wokuti I stand naye, so hapana anondivhana muromo because wazotuma nhingi ukati isusu tirakuita zvakati nezvakati. No, I've come out in the open message on people that can you stop? Because this kukutuma and nobody is sending you to speak on my behalf, especially the Nyaya Shingi. Can you stop? Anyone else you can let's have boundaries. Can you stop?